Levitical 21 verse 9. Kana mwanasikana wemprista upi ndoupi achizvishatisa nekupata, unoshatisa baba vake, anofanira kupiswa nemoto. Unoziva muitiro waunoita unonyadzisa mubereki wako. Mubereki wako anonyara, hapana munhu anomboda kuti mwana wake aite zvakaipa, but anonyara, unoshaya pekupinda nemaitiro aunoita. Vanhu varingoti mwana waniko uyu, akaberekwa anobva kuvanhu here, kwaanobva kune vanhu here. Hakuna kuita zvinhu zvinonyadzisa mubereki wako. Anonyara pakati pevamwe. Hakuna mai vasingadi kupururudzawo kuti mwana wangu wakachata. Vanzwa nekutambira michato yevamwe nekufarira zvevamwe. Saka ubozonzi mnyamutambira zvevamwe, nasi ndezvangu. Fadzawo mubereki wako, uitire mubereki zvinhu zvakanaka. Umuitire rinonzi zimusi. Namata kuti Mwari ndibatsirewo, mubereki wangu anzwa nekunyara. Vanhu vakangoti ndokwanhingi onza ane benzi ndiane rake. Kwete. Ita zvinhu zvakanaka kumubereki wako. Ukaita zvakanaka, mubereki wako anofara, naMwariwo futi anokukomborera. God bless you.